come. 'Tis grace hath brought me safe thus far, and grace will lead me home. When we've been there 10,000 years, bright shining as the sun, with no less days to sing God's praise than when we first begun. Dokutewera mbonesi kwese kondino gara apa imwe munoyenda unendo kutewera dokutewera mbonesi imwe makandifira sewa kusia inindo kutewera kana nzira inoshata kana kusina nzira enda pamberi pangu inindo kutewera kutewera mponesi mime makandifira kana sewa kusia inindo kutewera utinaona dambuzo jimweni nayetwa imise makamba yetwa inindo kutewera kutewera mponesi imima makandifira kana sewa kusia inindo kutewera kalanda wale urombo kusaya kusafara datondera makashaya tenzindo kutewera kutewera mponesi imwe makandifira kana sewa kusia inindo kutewera kutinino na rufu musati jema uya wakafa makamba wigwa ndichiri kutewera kutewera mponesi imima makandifira kana sewa kusia inindo kutewera kutewera mponesi imima makandifira kana sewa kusia inindo kutewera. Tinomukwasai mose muzita Jesu tichitenda Mwari nemukana watawanirwa zvakare nenyasha dzatapiwa dzekugona kudzidza nezva Jesu zvakare tichiverengwa pakati pevanopona. Mazuva ano atiri kurarama kune hurukuro iri pakati pevanhu, hurukuro yaunzwa nedenda reCovid, hurukuro yaunzwa nekuda kwematambudziko awira
vana vevanhu pasi rose tenderere. Vazhinji vari kuchema vachiti Mwari muripiko, vachiti Mwari matisiya tega, matisiyireiko. Vazhinji vari kuchema vachiti Mwari tibatsirei panyaya iyi. Asi tiri kuda kunzwa kuti Mwari havanesu here mukufamba kwatiri kuita parwendo urwu. Ndezveshuwa here kuti Mwari vafuratira nyika ino? Mwari varamwa here vana vavo vachitambudzika zvakadai? Tinoda kuverenga mukati mebhuku raLuke chapter 24 kubva pavhesi ya 13 inotaura pamusoro pekumuka kwaKristu Jesu. Inotaura zvinhu zvakaitika mazuva akamuka Jesu. Mukati meJerusarema mune nhaurirano, makanga mune hurukuro dzekufa kwaJesu. Vazhinji vachiri pashoko yekuti Jesu akafa. Vhesi 13 tichidzika yoti pazuva iroro vamwe vaviri vavo vakanga vachienda kumusha wainzi Emmaus, wakanga uri kure neJerusarema, mastadhia ana 60. Vakanga vachitaurirana pamusoro pezvinhu zvose zvakanga zvaitika. Zvino vakati vachitaurirana nokubvunzana, Jesu amene akaswedera akafamba navo, asi meso avo akanga akabatwa vakasamuziva. Akati kwavari, mashoko amunotaurirana pamusoro pawo muchifamba ndeeiko? Vakamira vane shungu pamwoyo. Mumwe wavo wainzi Clopas akapindura akati kwaari, ko ndiwe woga ugere muJerusarema somutorwa usingazivi zvakaitwamo mazuva ano here? Akati kwavari, zvinyiko? Vakati kwaari, zvaJesu weNazareta, waiva muprofita une simba pabasa napashoko pamberi paMwari napavanhu vose, uye kuti vaprista vakuru navabati vedu vakamuisa kuvatongi kuti atongerwe rufu, vakamurovera pamuchinjikwa. Takanga tichiti ndiye waizodzikinura vaIsraeri. Uye pamusoro paizvozvi zvose, nhasi rava zuva retatu kubva pakuitwa kwazvo. Uyezve vamwe vakadzi vekwedu vakanga vafumira kubwiro vakatishamisa, nokuti vakati vachishayiwa muviri wake vakauya vachiti vaona chiratidzo chavatumwa vaiti mupenyu. Zvino vamwe vaiva nesu vakaenda kubwiro vakandozviwana sezvakareva vakadzi, asi iye havana kumuona. Zvino iye akati kwavari, imi vokusafunga, mune mwoyo inononoka kutenda zvose zvakarebwa navaprofita. Ko, Kristu akanga asingafaniri kutambudzika saizvozvo agopinda pakubwinya kwake here? Ipapo akatanga kuna Mozisi navaprofita vose akavadudzira zvakanyorwa pamusoro pake mumagwaro ose. Zvino vakaswedera kumusha kwavakanga vachienda. Iye akaita sooda kupfuura, vakamugombedzera vachiti, garai nesu, nokuti ava madekwana zuva ravira. Ipapo akapinda kundogara navo. Zvino vakati agara navo pakudya, akatora chingwa akachiropafadza, akachimedura ndokuvapa. Ipapo meso avo akasvinudzwa, vakamuziva, akanyangarika kubva kwavari. Vakataurirana vachiti, ko, mwoyo yedu yanga isingapisi mukati medu achitaura nesu munzira nokutizarura magwaro here? Vakasimuka nenguva iyo vakadzokera Jerusarema, vakawana vane 11 navaiva navo vakaungana. Pano tiri kunzwa hurukuro nenhaurirano iri kuitwa navarume vaviri vari kubva kuJerusarema. Varume ava vari kuratidzwa kuti vane ukama kana kuti vari pedyo naJesu wakanga afa, nekuti vakanga vabva kumisha yavo. In this case kunzwa vanga vabva kumusha wainzi Emmaus, wakanga uri 11 kilometers kubva kuJerusarema, vachiuya kuJerusarema nenyaya yekufa kwaJesu yakanga yaitika mumazuva iwayo. Zvino vachitaurirana, Jesu amene akaswedera akafamba navo, asi meso avo akanga akaputirwa vakasamuziva. Zvino vakati vachitaura kudaro, iye Jesu akavabvunza, nyaya dzamuri kutaura makasunga zviso kudai ndedzei? Zvikanzi zvino mumwe wainzi Clopas akamubvunza aine shungu pamwoyo kuti, ndiwe wega here mutorwa muJerusarema usingazivi zvakaitika muno muJerusarema? Iye akati, ndezveiko zvakaitika muJerusarema? Zvikanzi zvekuti Jesu wakatongerwa kufa akaurayiwa nokuti vaprista nevakuru vechechi vakamutengesa kuvakuru. Isu taifunga kuti ndiye Mesaya watakamirira, asi nhasi rava zuva rechitatu kubva pakuitika kwazvo.
Regai tinyatsotsvagisisa varume ava nekuti vari kuratidza kuti vakabatikana nekufa kwaJesu. Vari kuratidza kuti nyaya iyi haina kuvabata zvakanaka, asi panopapiwa zita reumwe chete, mumwe haana kupiwa, zvikanzi wainzi Clopas ndiye akapindura aine shungu pamwoyo. Gai tiende kuna Johani chapter 19 verse 25. Inoti zvino pamuchinjikwa waJesu pakanga pamire mai vake nomunin'ina wamai vake, Maria mukadzi waClopas naMaria Magadalini. Saka tiri kuudzwa pamuchinjikwa waJesu zvikanzi pakanga pakamira Maria mai vake naMaria munun'una wavo mukadzi waClopas. Clopas ndiye wataakunzwa kuna Luke chapter 24 ari kufamba neshamwari yake vachidzokera kuEmaus vachibva kuJerusarema kwavakanga vawitnesa kuroverwa kwaJesu. Clopas ari kudzokera, asi apa hatiudzwi nezvemudzimai wake, tinoudzwa nezvake iye neshamwari yake, kureva kuti mudzimai wake sezvo ari munin'ina wamai vaJesu atosara kumba kwamai vaJesu achivanyaradza. That's how close these families were. Saka Clopas, kana tiri kutaura nemutauro wedu, ndibaba munini kuna Jesu, murume wemunin'ina wamai vaJesu. Asi Bhaibheri roti zvino vaviri ava, Clopas included, vari kufamba kubva kuJerusarema vachienda kumusha wainzi Emmaus, vachitaurirana nezvakanga zvaitika muJerusarema, zvekufa nezvekuroverwa kwaJesu Kristu. Asi vachitaurirana kudaro, iye akaswedera akafamba navo, asi meso avo akanga akabatwa vakasamuziva. Clopas baba munini waJesu, zvinoreva kuti Jesu aitoti kana aenda kunzvimbo iyoyo anotopfuura neikoko kana kurara ikoko nekuti pamba pehama. As on this occasion, Clopas ari so distracted, pfungwa dzake dzakabatikana nemasaka haasi kunyatsoona zvekuti ari kutadza kurecognize kuti munhu ari pano ndiJesu. Clopas haasi munhu wekure, munhu wemumba uyu, munhu weukama uyu, asi ari kutadza kuziva Jesu nekuda kweshungu, nekuda kwehasha. Nyaya yaJesu ndiyo hurukuro muJerusarema rese. Nyaya yaJesu ndiyo hurukuro kune vanhu vese vari kubuda muJerusarema. Asi rombo rakaipa, they are so angry that they are blinded to the extent that they cannot recognize Jesu wacho kana achinge asvika. Saka Bhaibheri riri kuda kutibudisira pachena pano kuti hama dzangu nehanzvadzi dzangu, mukubatikana kwedu nemukutambudzika nehurukuro dziriko mazuva ano, ngatisiyei peukama, ngatisiyei mukana wekuti kana Kristu apinda mukati meupenyu hwedu, we still can recognize kuti uyu ndiKristu. Kana tikatarisa nekucherechedza gore ra2020 ratakabva, mafambiro atakariita, zvinhu zvakanga zvakaoma. There was admission from almost every institution yekuti zvinhu zvine chekuita neurwere hwakanga huripo hapana akanga ane solution. There was no vaccine, there was nothing. Asi vazhinji vedu tiri kurasikirwa nemuono wekuti difficult as the situation was, Mwari havana kutisiya, Mwari havana kutifuratira, asi Mwari maitiro avo kuti kana vachiuya kuzobatsira vana vavanhu havaridzi ngoma kuti zvigoita mukurumbira nebaridzira rekuti vazhinji vagoziva kuti Mwari vabatsira. Muchinyararire Mwari vanopindira nyaya dzevana vavo, muchinyararire Mwari vanouya muupenyu hwevana vavo, muchinyararire Mwari vanoprotecta vana vavo, muchinyararire Mwari vanoprovida for vana vavo. Asi dambudziko nderekuti vazhinji vedu, because of where we are coming from, because of my circumstances atabuda mari, because ye influence ye zvatabva mazviri, we are so blinded that we don't see God in our suffering. We are so blinded zvokuti hationi ruoko rwaMwari panzira yatafamba nekuti yakawanda minzwa. Vakanga vachifamba vachitaurirana vachibva kuJerusarema vachienda kuEmaus, vaakudzokera kumba vari kutaura nezvakanga zvaitika muJerusarema. Jesu obva asvika, vokwazisana, vofamba vese, zvazvakanaka izvi, yanga yakambani, vanga vavati one day rwendo runoita rupfupi 11 kilometers rinoda kufambwa, asi meso avo akanga akaputirwa vakasamuziva. Naye hanzvadzi yangu, wamborangarira here kuti kubva pakatanga kunetsa nyaya yemuchato wako, nyangwe situation yacho yakaenda so bad zvakakushayisa hope, nyangwe situation yacho yakasvika pakuti iwewe uve nemibvunzo mizhinji, but wamborangarira here kuti for you ugone kufamba kusvika pawasvika,
dzinongova nyasha dzaMwari dzoga. Ikonomi zvayanga yakafa zvayakaita, wamborangarira here kuti for you kuti ugone kunge uchiri pano uchivengwa pakati pevapenyu, dzinongova nyasha dzoga. Vangani vedu vakapinda muchipatara, vazhinji vachingopopota kuti muchipatara hamuna vanhu, madoctors ari pastrike, manesi ari pastrike, hamuna mishonga, asi iwo wakapinda muchipatara ukabuda ukasaona ruoko rwaMwari. Vazhinji vachicomplaina kuti maprice ari kukwira, life is no longer affordable, asi hauna zuva rawakavata nenzara nekuti Mwari wakakurangarira mazuva ose. But as much as God visited you, as much as God provided for you, the tragedy is you did not see the presence of God in your circumstances. Vazhinji vedu tinobatikana nengari yekuti hurukuro yeruzhinji is dwelling on the negative side of things. Hurukuro yeruzhinji iri kupanika nekuda kwenegativity irimo mukati merwendo urwu neupenyu hwavo, to an extent yekuti vari kutadza kuona Mwari aburuka kuzofamba navo. Zvikanzi zvino akati kwavari, imi vekusafunga, rechirungu rinoti ye foolish, isipukupuku pachindevere. Vari kuti imi vekusafunga, chiri kuita kuti vanzi vekusafunga, anorwara murwere wepfungwa ari nani pachituta. Munhu ari kunzi foolish pachikanga tinoti chituta. Murwere wepfungwa ane mapiritsi ake kuti akapiwa anogona kufunctiona zvakangonaka sezvinongoita munhu wese. But dambudziko rechituta nderekuti hachina mapiritsi. Dambudziko rechituta nderekuti munoswera nacho muchifunga kuti tiri kutaura nemunhu kwaye, munotozozviziva zuva rovira kuti kubva kusena achingoimba stanza imwe chete yerwiyo kusvika richindovira, ndo pamunozoona kuti dzinenge dzisina kukwana. But unfortunately the solution is not yet there. Hapana remedy yekuti chituta mungachiite sei. Dambudziko rechituta nderekuti munotoronga nacho muchitoasaina mamwe majutis kwachiri, muchingoa tiri pamwe chete, motozozviziva nguva yafamba kuti paya hapana zvataita. Murume uya kana mukadzi uya watatichitaura naye chituta chomunhu. Saka Jesu anoti kuvarume ava, ye foolish, imi zvituta. Ari kuedza kuburitsawo hasha dziri maari kuti kwamazuva mangani ndichifamba nemi, ndichitaura nemi, ndichidudzira magwaro emubhaibheri, but up to this day hamuzivi zvaifanira kuitirwa kuna Jesu. Ndakagara nemi nguva yakareba zvakadii, ndakakuudzai zvakawanda zvakadii pamusoro peumambo hwaMesiyasi, asi nanhasi hamuzivi zvaifanira kuitwa. Ye foolish. Vangani vedu vanoprofesa kuva maKristu mukati menyika ino, vangani vedu vanotungamirira masangano mukati menyika ino, vangani vedu vanozvidaidza kuti maprayer warrior, vangani vedu vanozvidaidza savaparidzi vakuru, and yet they are blinded to the simple things of salvation. Ye foolish. Zvakanga zvisina kunyorwa here kuti Kristu anofanira kupinda pakutambudzika? Kana achinge apinda pakutambudzika agourawa, agomuka mushure memazuva matatu. Bhaibheri richitisira pachena even kutambudzika kwavana vavanhu kwakaiswa, hakuna kuvanzwa kubva kwatiri. Takaudzwa kunzi upenyu huchaoma, takaudzwa kunzi madenda achauya, takaudzwa matambudziko emitovo yakasiyana siyana, mamwe acho tikaudzwa nenguva dzaachasvika. But all foolishness has blinded us. Each time yatinosangana nedambudziko tinomhanyisa pfungwa dzedu kufunga kuti tasangana nedambudziko, maybe because tiri vatadzi kudarika vasina kuwana dambudziko. Bhaibheri haritauri kuti matambudziko achauya nekuti muri vatadzi, asi Bhaibheri rinototi kune vanonamata nyanyisai kunamata nekuti matambudziko mazhinji achanangana nemi. Bhaibheri haritisiri pachena kuti kana tichinge tava muna Kristu zvinhu zvose zvichangoendeka muserendende, asi rinototipa warning kuti tive prepared for what it takes to be a real Christian. Zvikanzi ye foolish. Zvazvisina kunyorwa here kuti izvozvo zvinofanira kuitika? Kana tichitarisa madenda ari kuitika mukati menyika inoi, kana tichitarisa zvirwere zvose zviri kuitika pasi rose tenderere, tikaenda tichidzamisisa, tichitsvaga nekuvhendonyura mukati meshoko raMwari, tichaona kuti zvinhu zvose izvozvo zvakataurwa. Daniel akazvitaura, Johani akazvitaura kuna zvakazarurwa. Tikapiwa yambiro namafambiro namararamiro atinofanira kuita mumazuva akadai, asi patinosvika munguva idzodzo foolishness overtakes us.
the topical issue becomes the disease, not kuti tione chirwere ichocho as a landmark yekuti tava papi nerwendo rwedu rwekuponeswa. Vazhinji vedu nengari yekuti we are so desperate nekuda kufuma, tinofunga kuti kana pfuma tarasikirwa nepfuma, kana zvinhu zvemabhizinesi asiri kufamba zvakanaka, kana kumabasa zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka, kana mari iri kushaika mukati meupenyu hwedu, we become so desperate zvekutadza kuona Mwari ari kufamba nesu. Rangarirai shirikadzi yepaZerapathi yatumirwa Elijah kuti azorarama ari mumba meshirikadzi iyoyo. Dzaivako zhinji shirikadzi mazuva iwayo, asi yepaZerapathi ndo yakarangarirwa naMwari. Mwari haana kutumira gonyeti rakazara negrosari kumba kweshirikadzi. Mwari haana kutumira zvekudya zvakawanda kumba kweshirikadzi. Shirikadzi yaingova nefulawa shoma shoma ye1 meal nemafuta mashoma shoma ekungobikisa iyo that 1 meal, obva adya zvake nemwana vozofa nekuti vakanga vasina chimwe chinhu. Asi Bhaibheri rinoti iro vakabika vakapa muranda waMwari Elijah akadya, naivo vakadyawo nemwana, vakazobika zvakare manheru vakadya. Drought lasted 3.5 years. And for 3.5 years shirikadzi nemwana wayo havana kufa nenzara nekuti provision yaMwari yekuchengeta muranda wake Elijah yakanga yaiswa musaga ravo. But Mwari haana kutenda kuti saga rizare, akatenda kuti saga rirambe riri sezvaranga riri, empty as it looked like. Rakaramba rakadaro, but they never went to bed on an empty stomach. Vazhinji vedu takanganiswa pfungwa nekufunga kuti kana tichifamba naMwari dzimwe nguva tinofanira kunge tine zvinhu so many trimmings around us kuratidza kuti Mwari anesu. And yet Mwari pashirikadzi iyi ari kutipa chidzidzo chekuti even from an empty sack, as long as my presence is with you, you have nothing to fear. Patiri kufamba muna 2021, patiri kufamba mugore ratatanga, challenges are many. Mamwe machallenges atakatarisana nawo hatina zera nawo. Mamwe machallenges atakatarisana nawo anotyisa kana kurangarira kana kufunga pamusoro pezvavo. Asi kunyange zvakadaro ndo zviri kunzi panapa naJesu, ye foolish. For how long am I supposed kuramba ndinemi ndichikudzidzisai kuti presence yangu yakakukwanirai? Ndakafamba nemi when this economy meant anything. Ikonomi inoi yaparara kusvika payakanga yaita. Mwari vakafamba nesu, Mwari vakatipa zvokudya tiri murenje, Mwari vakatipa mvura yokunwa tiri murenje. And yet we come to this point patinotarisana neCovid and forget our experiences in the past where God has been with us and ever faithful pakunamata kwedu. Ye foolish. Zvakanga zvisina kunyorwa here kuti zvinofanira kudaro, kuti mwanakomana wemunhu anofanira kupinda pakutambudzika, anofanira kurerwa pamuchinjiko, asi anomuka nezuva rechitatu. Zvikanzi navarume ava vachitaurirana, hanzi Jesu zvikanzi chatishamisa vakadzi vekwedu vauya neshoko rekuti mupenyu uye vaona chiratidzo chekuti Jesu wamuka. Ndoda kuti rombo rakanaka nemakorokoto kuvakadzi vekuJerusarema, nekuti varume pavakanga vapererwa vava blinded, madzimai ekuJerusarema ndo akauya neshoko rine hope rekuti Jesu mupenyu uye waonekwa. Ndoda kuti makorokoto kumadzimai anorangarira munguva dzakaoma zvakadai kuti tinofanira kuita rumuko, tichimuka kundotaura naMwari, kumuka kuenda pasi petsoka dzake. Madzimai anorangarira kuti tichitanga gore kudai rega tiitange tiine minamato nekutsanya kukuru kuti Mwari vafambe nesu. Madzimai vanorangarira kuti hazvigoni kuti dzimba dzimire kana Mwari asiri kudaidzwa mukati medzimba idzodzi. Chatishamisa madzimai ekwedu vauya vachiti mupenyu waonekwa uye vaona chiratidzo. Ndoda kuti makorokoto kumadzimai mazhinji. Nyangwe munyika yekwedu inei unozoona kuti population zhinji yemadzimai iri steadfast pakunamata. Population zhinji yamadzimai yakasimbira panyaya dzemunamato. Population zhinji yamadzimai iri kutsvaka Mwari mumweya nemuzvokwadi. Ndiri kungoti kunana mai vekwedu, kunana mai venyika yedu, rambai muri patsoka dzaJesu. Mwari achazviratidza kwamuri kuti mugonoudza vana baba vari
vakabatikana nemakomitis, vakabatikana nemisangano yekuda kuronga kuti chechi dzingafambe sei, vakabatikana nekuda kuronga maprograms, and yet being blinded to the presence of the living God. Zvikanzi zvino wakatanga kuvatsanangurira kubva kuna Moses nekuvaprofita. He expounded from Moses unto the prophets, achitsanangura zvose zvakanyorwa navaprofita pamusoro pake mukati mebhaibheri, achitsanangura zvose zvakadaidzirwa navamwe vakagurwa misoro nekuda kwezita rake, achitsanangura zvose. But no matter kuti akatsanangura zvakawanda sei, meso avo akanga akabatwa, vakasamuziva. Vangani vedu vakasiyiwa nababa, vakatamba unherera vari vadiki diki, asi iye zvino vava varume vakuru navadzimai vakuru, and yet havarealize kuti patakafamba paya dai dzakanga dzisiri nyasha, dai Jehovha wakanga asinesu, Israeri ngaiti tingadai takaparara. Vangani vedu vakasiyiwa vari vacheche vasina kana chekubata, mai vakafa, pamwe mai vakadzingwa vakaenda, mukasara muchitambura zvisingaite, asi nyasha dzaMwari dzikamira nemi kusvikira masvika pamasvika. And yet you are so blinded. Zvokuti unofunga kuti wava murume mukuru, wava mudzimai mukuru, unofunga kuti Mwari wakafuratira, unofunga kuti Mwari akatitiza, unofunga kuti Mwari haachina chekuita nesu. Oh, foolish. Zvakanga zvisina kunyorwa here kuti zvinofanira kupera ndaizvozvo. Zvikanzi zvino vakafamba kuzoti zvino kunze kwondovira vakasvika kumusha weEmaus. Varume ava vasvika kwavanogara, Jesu ndokuita sari kuda kupfuurira. Zvikanzi asi vakamugombedzera vachiti kwavira, garai nesu. Iye ndokutenda kundogara navo. I want you to picture this. Varume ava, umwe wacho ndiClopas. Clopas ndibaba munini vaJesu. Zviri kuzikanwa muEmaus nevese vagari vemuEmaus kuti Clopas hapo pamwe chete nemudzimai vakaenda kuJerusaremu nekuti Jesu mwana wasisi vemudzimai waClopas akaroverwa pamuchinjiko. Saka the likely reaction as they get into Emmaus ndevanhu vazhinji vada kuzobata maoko ekufa kwaJesu. And you can imagine vachisvika pamba, even vasati vapinda mumba, wese wavasangana naye munzira aibata maoko nematambudziko. Nematambudziko ndimakadziona. Iye zvino vaibatwa maoko vari vatatu, Clopas, shamwari yake naJesu, vanhu vachibata maoko ekufa kwaJesu kuna Jesu vasiri kumuziva nekuti meso avo akanga akaputirwa. Bhaibheri roti vakapinda mumba maClopas. Even vapinda mumba, I'm quite sure neighbors dzaiuya zichibata maoko, and you know kana vachibata maoko they tend to dramatize kurwadziwa kwavo kana vachinge vaona anenge mwene asingavazivi. Saka vaibata maoko pana Clopas, vobata maoko pashamwari yaClopas. Pavanosvika pana Jesu vasinganyatsoziva ndo pavaibva vanyatsa kunzwisa tsitsi kuratidza kuti vari kuchema neshamwari dzavo vana Clopas vakafirwa nemwana wasisi, vachibata maoko ekufa kwaJesu kuna Jesu nekuti meso avo akanga akaputirwa vakasamuziva. How many of us vari kuchema iye zvino vachibata maoko aJesu because they are so blind? Tinadzo mazuva ano ndedzei? Hurukuro dziri mukati menyika yedu mazuva ano ndedzei? Hurukuro dziri mukati meguta redu mazuva ano ndedzei? Hurukuro dziri mukati memhuri dzedu mazuva ano ndedzei? Are we so blinded zvokuti tinotaura nyaya dzedu to an extent yekuti iye Mwari aswera nesu, iye Mwari achifamba nesu, toda kumutsanangura as if he is a stranger to what is happening to us? Iye foolish. Tikanzi zvino nguva yekudya yakasvika. Obviously pavakanga vachikurukura, pavakanga vachibatwa maoko vachitaura, Jesu akanga aripo achivatsanangura dzimwe nyaya. Kune vakanga vachiprepare zvekudya. Zvino zvekudya zvapreperewa zvava patafura. Semunhu vakanga vafamba naye achitsanangura zvavaprofita, vakaziva kuti munhu yaanoziva zvekunamata. Saka Jesu ndobva akumbiwa kunzi mungaakomborera here zvekudya zvedu. Zvikanzi zvino panguva iyoyo akasimudza maoko ake kuti aropafadze zvekudya, pakare ipapo meso avo akasvinura vakamuziva. Asi iye wakanyangarika kubva kwavari. Zvikanzi zvino vakatarisana ivo vari vaviri,
vakati, ko mwoyo yedu yanga isingapisi here zvaanga achitsanangura zvavaprofita vose nezvekuroverwa kwaJesu nezvaanga achitsanangura nyaya dzese kubva kuna Mozisi patanga tiri murwendo. Vasara vari vaviri vave soba, vamuziva Kristu Jesu, vakabvunzana, mwoyo yedu yanga isingapisi here mukati? How come panga achitsanangura? Wanzwa zvaatsanangura nezvaIsaya zviya. Ndamboda kuti munhu uyu zvinhu zvaatsanangura nezvaIsaya zviya. Mamunzwa paatsanangura nyaya yaEzekiel, nyaya yaJeremia ndiyo yandibata. Mamunzwa mwoyo yedu haisi kupisa here? Mwari zvafamba nesu pese patafamba, pataifungirwa kunzi hatipfuuri, asi Mwari afamba nesu. Regai ndikuudzei vana vaMwari, dai Jehovha akanga asi nesu, irworwu rwendo rwatafamba urwu tingadai tisina kurwupedza. Dai Jehovha akanga asi nesu, zvavakanga varonga nezvakaitika mukati meupenyu hwedu tingadai tisisipo pakati pevapenyu. Mwoyo yedu haipisi here as Christ moves with us, as he walks with us in this life, as Christ shares with us nyaya yeruponeso rwedu. Zvikanzi zvino they left the table untouched. Vakasimuka chiripo ripocho, vakasimuka vasina kudya. Varume ava vafamba 11 kilometers netsoka, vafamba 11 kilometers dzinorwadza dzenzira dzekumamisha. Vasvika pamusha pavanofanira kuzorora, vabikirwa savanhu vafamba rwendo zuva rese. Asi pavakaziva kuti murume watanga tinaye ndiJesu, they left the table untouched. Vakumhanya kudzokera kuJerusaremu. Iye zvino vaakudzokera amanheru, pavambofamba anga ari masikati. Kana tikandoiverenga nyaya imberi, zvinonzi vakasvika vakandowana vamwe vadzidzi vari muupper room, vakavatsanangurira kuti Jesu mupenyu wavonekwa uye kuti azivikanwa navo sei. Vakaropafadzwa zvavo vanoti kana vapepuka, kana vamuziva Kristu Jesu, kana zvavajekera kuti Kristu ari munyaya iyi, they become witnesses. Vanosimuka neshoko iroro. They cannot contain rufaro rwavo, they cannot contain nyaya yavo iri mukati meupenyu hwavo. They want to share this gospel with all those that are around them. Ndiri kuti kuhama dzangu nekuhanzvadzi dzangu, hongu upenyu hwanga husina kureruka. Vamwe vatakanga tiinavo hatisisinawo zvino. It was not an easy journey. Ndiri kuti kuhama dzangu nekuhanzvadzi dzangu, handizvo zvatakanga takatarisira, asi takavhundutswa. Ndiri kuti kuhama dzangu nekuhanzvadzi dzangu zvakanga zvisina kuchipa. Hatigoni kufunga pamusoro pazvo tikasaburitsa misodzi. Asi nyangwe zvakadaro, ndiri kuti kuhama dzangu nekuhanzvadzi dzangu, the presence of the Lord has not departed from you. Zvisinei nemaomero anga akaita zvinhu, zvisinei nekutyisa kwaiita macircumstances akanga aripo, zvisinei nekuvhundutswa watakaita nenyaya idzi, Mwari havana kutisiya. He was with us. Patakapinda maityisa, Mwari vakapinda nesu. Patakakwira makomo, Mwari vakakwira nesu. Patakapinda nemumavalleys, Mwari vakapinda nesu. His presence never left us even for a minute. Patiri kunamata iye zvino, munamato wangu ndewekuti Mwari ngavakusvinudze. Mwari ngavakuvhure meso ako, ngavavhure nemaziso emoyo wako, so that you can experience the presence of God in your life, so that you can see God's presence even in your problems, so that you can see God's presence even seri kwemisodzi yako. Tiri kunamata vana vaMwari, tiri kunamata Mwari anopindura minamato, tiri kunamata Mwari who is ever present in our situations, tiri kunamata Mwari who will never forsake us no matter what. Tiri kunamata Mwari who has been with us
zvisinei kuti takarasikirwa nevadikani, zvisinei kuti takapinda muzvipatara, zvisinei kuti takarwara nekurwara kunotyisa, zvisinei kuti chiri pabonde tiri kurwara, tiri kunamata Mwari who is ever present in our lives. Ngatinamatei. Ndimi Baba vari kumusoro kudenga, zita renyu ndiJehovha, sezvamakatizivisa, Mwari wakumusoro-soro, mbiri kuzita renyu nekusingaperi. Zvino ini nehama dzangu idzi Mwari tauyawo pamberi pechigaro chenyu. Kutanga Mwari wekururama, tinobvuma kutadza kwedu. Tiregererewo Mwari takafamba zvisina kufanira. Zvino ndiri kunamata Mwari wekumusoro-soro. Mazuva mazhinji takajoina hurukuro dzepasi pano, tikakanganwa kuti imu nesu murwendo rwatiri kufamba. Takachema misodzi ikatiblinda to an extent yekuti we did not see you despite the fact yekuti makanga muri pakati pedu. Asi iye zvino Mwari zvatiri kunamata, tiregererewo Mwari takaita nokusaziva, takaita neupenzi Mwari, tiregererewo Mwari takaita Mwari wekururama zvisakarurama, asi panguva dzino Mwari wekururama tinohwarara pamberi pechigaro chenyu tichiti Mwari musatisiya, fambai nesu mukuoma kwazvo, fambai nesu mukunaka kwazvo. Gore iri ratatanga Mwari tinorikumikidza mukati memaoko enyu. Kana tiri toga hatingariyambuke, asi nenyasha dzenyu tinokunda. Muzita raJesu namata, amen. Master, the tempest is raging, the billows are tossing high. The skies are shadowed with blackness, no shelter or help is nigh. Carest thou not that we perish? How canst thou lie asleep, when each moment so madly is threatening, grabbing the angry deep? The winds and the winds shall obey my will. Peace, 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 peace. Whether the wrath of the storm-tossed sea, or demons or men or whatever it be, no water can swallow the sheep will lie. The master of ocean and earth and sky, they all shall swiftly obey my will. Peace be still, peace be still. They all shall sweetly obey my will. Peace be still. Master, with anguish of spirit, I bow in my grief today. The depths of that heart are the trouble, awaken and save, I pray. Torrents of sin and of anguish sweep all my sinking soul, and I perish, dear Master. Oh, hasten and take control. The winds and the waves shall obey my will. Peace be still, peace be still. Whether the wrath of the storm-tossed sea, or demons or men or whatever it be, no water can swallow the sheep will lie. The master of ocean and earth and skies, they all shall sweetly obey my will. Peace be still, peace be still. They all shall sweetly obey my will. Peace be still. Master, the terror is over, the elements sweetly rest, and sun is uncovered the mirror, and heaven's within my breath. Linger, O blessed Redeemer,
leave me alone no more. And with joy I shall make the blessed harbor and rest on the peaceful shore. The winds and the waves shall obey my will. Peace and peace, peace and peace. Whether the wrath of the storm tossed sea, or demons or men or whatever it be, no water can swallow the ship where lies the master of ocean and earth and skies. They all shall sweetly obey my will. Peace and still, peace and still. They all shall sweetly obey my will. Peace, peace, be still.